TV apo patinokuunzirai zvirongo zvakasiyana-siyana. Zita ndinonzi Robert Panda. Nhasi uno tiri muguta reHarare umo matiri kuda kunzwisisa kuti panotaurwa nezveValentine's Day chii chinenge chichipembererwa, ndiani anenge achipemberera, uyezve ndianani vakafanira kuti vapemberere musi uyu. Ngatipindei muvanhu tinzwe zvizere. Valentine is a day inocelebratwa love. Vanhu vanenge vachitengerana magifts nekutengerana maruva, zvidhori, muchipanana ipapo mune muchicelebrate love paValentine. Okay, yeah. Saka tine vamwe vanhu vane zvitendero zvisingatende kuti Valentine's unofanira kunge ichipembererwa. Vanongoti izuva rinofanira kungopfuura semamwe mazuva. Imi munoti kudini zvacho? Valentine inofanira kucelebratewa because tichipemberera rudo rwedu. Tinini nemukomana wangu tichipemberera love yedu, saka tofanira kucelebrate. Saka maendesawo gift tenda kwangu kuti yalipi. Ari kure manje munhu wacho. All right. Valentine is the day where people celebrate their love, but avasivesavo vanoselebrate. Okay, saka imimi maendesawo gift. Ini handina kuendesa gift because I'm single. You're single? Tinozvitenda. Valentine izuva rekutondanana vange vachipanana rudo nekushare magifts like zvadaitirawo kupanana magifts zvinofadzawo kupati. Valentine is just a day important. Just say once in a while you can have a party. It's not like a banana always. Valentine is just a day important. You want to do this and then you love your dad. It's not like I should say Valentine is just a day like tinokutenda izvi. Saka pane vamwe vanhu vezvitendero kana kuti vane mabeliefs ekuti maybe Valentine haifanira kunge ichipembererwa. Mune mashoko api ekuti mungavaudzewo vanhu vakadaro? Zvakawanda pazuva rakaita sezuva ranhasi. Yes, mazuva mamwe ese anogona kungochipiwawo magifts, but sezuva ranhasi rinenge riri zuva rekuti tinokoshesa. It's like a Sunday. Everyone anoenda kuchechi when a Sunday. Alright. Aiwa, ndokutenda muve nezuva rakanaka. Right, nhasi tikuzvona zvikuitwa navanhu nyaya dzelove. Zuva reValentine vari kufamba vanarupawo zvinhu zvavo zvavanoda valoved ones. They're getting their gifts. Nosino vanokudo amene vachazivawo koma magiti navo panapa vakatoteka tiripedipasimexa basa tirikushanda zviite but Valentine famba zvakanaka kutofamba tiripedipasimexa tingopuwa zvinauko Tatiyositenga maruva. Muri kutenga, ndimi muri kutengera baba here? Ndiri kutengera baba. It's a leap year, so we are receiving. Asi pane vamwe vanga vachimbotaura kuti maruva haiite kupa kuvarume. No. Ukusara, inhema idzi. Vakasara. Ari kubatanidza. Pane zvimwe zvizipa zvakatengerera zvihombe hazokura maruva. Tukuperekedza. Maruva anoperekedza kakusi kune zvihombe. All right, thank you so much. That's why you're wearing red today. Yes, as you can see. Red for love. Yes. Thank you. Makasimba here? Aiwa, tiripo edu makadiwa. Nhasi uno musi wa 14 February izuva rinonzi Valentine's Day. Sekuziva kwangu izuva revanhu vanodanana, zuva revari murudo. Mungatitsanangururewo here zvamunonzwisisa nezvezuva iri? Muri kutotanga nezvazvo? Alright, aiwa, zvakanaka.
pane zvimwe zvitendero zvine mumwe muono wekuti izuva risingafaniri kunge richipemberwa kana kuti izuva rinongofanira kungopfuura samamwe mazuva. Imi sevanhu vane chinhu chamaestablisha ichi chinonzi relationship munozvitorawo sei? Sinokutowo sedhero ratinenge sekaholiday sezvanoda tokusiyana nazvo tikuti handike tomufaro zebasa tombosiya pasaiti tombotoonge timbomufaro dherazvo handitika. Gore rinori ilip year ende zviri kutaurwa izvo kunzi vanhukadzi ndo vari kufanira kunge vachiwanikwa vachitengerawo vanhurume zvinhu zvinoitika once in a while. Kune manzvadzi yangu matengerawo mukoma here? Aiwa, ndawatengera. Handitika. Kune mamwe madzimaiwo asiri kutengerawo vana mukoma, mungati kudii nawo? Iwawo zvavo murudo rwavo chero rinenge risiri handitika. harisi Aiwa, tinokutendai chaizvo, muve nezuva rakanaka. Makadii henyu? Aiwa, tiripo. Nhasi izuva revanhu vanodanana revalentines. Ndokumbirawo kuti munditsananguriro zvamunozwisisa nezvezuva iri. Okay. Pane zvimwe zvitendero zvinopokana maybe nechiitiko ichi nekuda kwemamwe mareasons mamwe andisingakwanise kutaura nezvawo panguva inoyi. Imimi muri kudivi ripi? Munotenda here muzvinhu izvi kana kuti muri vamwe vavai vanongoti valentines ingoriwo zuva rakangofanana nemamwe mazuva? Hamutende mazviri. Saka pari panyaya yekupanana magifts, ndanzwa mumwewo wandambotaura naye nguva yapfuura yanga achitaura kuti zvonizvo ndonguva yekupanana magifts. Kupanana magifts kune nguva here muvanhu vanenge vari mukufambidzana murelationship? Anytime. Aiwa, ndokutendai muve nezuva rakanaka. Makasimba here mukoma wangu? Aiwa, tiripo yedu rakadiko business zviri nani handitika. Saka ramakabata bhuke iri rinenge richiita mari iri rikuita rukuta $20 zviri kufamba hazvo zvakanaka? Aiwa, tinotenda. Saka tombokuburitsai mbichana mubusiness. Valentines munoinzwisisa sechii? ndisingazoda hangu kuzotsvaga history yekumashure yatakabva. inini ndinongoitora sekuti dzedhei rekuti unofanira kungochiratidzawo mumwe wako handitika. Aiwa, tinotenda. Kune vamwe vezvitendero zvinopokana nezuva iri vanototaura kuti havatode kunzwa nezvazvo. Munoti kudii nezvazvo? apa ine hangu ndakatarisa dhei rinonzi valentine haridi kubva wanyanya unoda kupersonalize akanzi woda kutora nehistory yakambonzwa kuti zvanga zvakamira zvakadii. ndifunga hapana chinge chakamboipa kuti kana uchinge uchida kuratidza umwe wako rudo waunaye mumba kana kuti waunofambidzana naye hapana chakamboipa. There is nothing demonic. Aiwa, tinokutendai mukoma wangu, muve nezuva rakanaka. Tinotenda madamasa. Makasimba here baba? Aiwa, tiripo hedu makadiwo. Right, nhasi uno tiri kuona vanhu vazhinji vakapfeka ruvara rutsvuku zvichireva izvo kuti vari kupemberera rudo muzuva rinonzi iro Valentine's Day. Munorionawo sei? Mabvunza mubvunzo wakanaka. Chekutanga ndechekuti ndoda kuyambira veruzhinji kuti ngatirege kuteedza dzimwe tsika dziri so dangerous paupenyu hwedu. Nokuti chekutanga vanhu ngatizivei kuti chinenzi rudo asi chekutamba nacho chinhu chiri so sensitive chokuti hatifaniri kudzidzisa vana vedu vakure
vachiziva tsika dzisina kururama. Nyaya yekudanana ndiyo inovaka nyika, ndiyo inovaka mhuri. Saka haifana kuita zvekutambwa naye kunzi pane zuva rinonzi rokudanana revalentine. Izvozvo zvakaipa. Handiti ngatidzidzise vana vedu kuti zvinonzi rudo. Uchingobva mudumbu maamai vako, munhu unenge wane rudo, uchiwanikwa uende kumurume munenge mune rudo zuva rese rega rega richibuda makuseni kusvika ridoke, kusvika munhu wabva pawatorwa pano panyika, munofanira kunge muchidanana mazuva ese. Pakazoita zuva rokunzi nderokudanana, tatounza dambudziko, taakuzviroya tega munyika, nokuti zvichaitika ndezvekuti vanhu vachatadza kudanana kumba kwachiti handiri kumirira Valentine Day, kuti pange pane zuva rekunzi ndinofanira kudanana. Zvakafanana zvakare nokuti makati pane zuva reclean up day, hapafanira kuti paine zuva reclean up day. Inofanira kuti munhu azive kuti every day achibva kumba achienda kutauni bepa hariraswe, you are supposed clean up day every day. Takaisa mazuva taakupasanura manje kuti pane rimwe zuva raunonzi ndinofanira kuratidza rudo, iri harina basa. Ndofunga ndeyambiro ndofanira kuti ndipe kuvanhu iyo. Aiwa, ndinokutendai. Valentine ndo yatiri nhasi zuva ranhasi 14 February 2024. Valentine zuva rembavha, mbavha dzerudo. Hatisi tirimo mastrits titsvaga mari, mbavha ngadzizotenga hembe. Tirimo mastrits nhasi Vale. Nhasi zuva reVale. Makadii guys, happy Valentine red handiti pavhale muri wared handiti ndeni isusu guys totengeswa masimba joina city munomi kutisapota zvinozvino kuchikano hatibire vanhu guys hatitika varungu please munomi kutisapotio masini manyama mamwe acho takapfeka handikuona sifa chandakapfeka katimu rangu reshe riripo handiti munongouya pajoina city ino kuchikano kwa 11 tirapoka koti handiti happy Valentine's Day boys, cheers cut.